Zita ndiyani mkoma? Zita rangu nonzi Everton Ndlovu. Koma Everton. Chi cha makapara kunze chakaita kuti muzowanikwa mave muno maximum uye makazviitira kupi? Tinakapara muSlyMedia ndakazviitira kuNyati paBulawayo kunonzi Lonely Mine ndiko zvakaitika ikoko muSlyMedia. Chikonzero chi makazosvika pakuponda munhu uye akanga akura zvakaita sei? Chikonzero ndechekuti inini ndandichibva kuBulawayo chienda nemedhemu wangu naye mukomana yoyo airi ndandichiti plus ndewefamily ndimana wamaikuru wangu. So tichibva kuBulawayo nini ndani nemukadzi iye nemukadzi 2008 nemunikina wake chifamba nemukadzi wake. Tichibva kuBulawayo tauya nekombi tasvika tapuruka pabus stop. Tipuruka pabus stop inini ndakutosarira mumashure ndichifamba nemukadzi wangu ipo pakutofambaira mberi. Tazozwa munikina wake akutochema. Echichema munikina wake inini ndabva mukadzi wangu ati bakutourwa papa manya uende kuyaita sei kuyababata. Ndiko kumhanya kwangu ndichivabata papa. Inini ndabva ndarohwa ipapo kuti ndovatera ndichirwa nemukoma wacho aine 30 years 2008. Abva ndarohwa nebhodhoro ndatiza ndenda kuyamira uko tata padhuze ne10 kwabva kwarohwa nemukadzi wangu apa. So pakurohwa kwemukadzi wangu ndabva ndatsama ndamhanya ndasiya mukadzi wangu ku10 kwapadhuze ndanonga nsimbi yacho ndiyo ndakashandisa pakumurohwa abva afera ipapo. Makabva manomhangara kumapurisa yakana kuti makatiza? Handina kutiza ndakasha futi kuenda kumapurisa. Mapurisa andivatira pasi muspoti ndiripo. Handina kutiza ndandisina pakufa kwake ndakaradziwa because ndandisingati kuti munhu hefe but zvaitika kuti ndaona atofa inini ndarwadziwa nekufa kwake. Makapiwa makore mangani? Ndazopiwa makore 25 years. Ndagara 5 years muremind. Ndazotongwa 2013 ndazopiwa 25 years. So far ndatoseva 9 years. Ndatosarirwa ne 8 years. Hama dziri kuuya kuzokuona here kuno? Handina kuona hama kubva pakusungwa kwangu. Kana hama inouya kuzondiona ndorarama chete. Handizivi hama maybe zatotsama panze ikoko ndokumbira kuti bendiregerere neni ikoko kuti ndakanganisa ndandisingati kuti kuitike izvozvo. Kana mudzimai haana kumbouya kuzokuona? Kana mudzimai haana kuzokuuya kuzondiona. Kubva 28 ndiri mujere kusvikira ndatongwa ndina kusangana nehama kusvikira nhasi. Saka muno muzvii zvamuri kuita makagara muno zvamuri kudzidziswa nemaofficers? Ndiri panapa ndakadzidza kuruka maheti, kuruka majuzi. Ndakutoziva kuruka maheti nemajuzi nemascarf. Ndakutoziva kuruka. Ndazi kune skoro panapa tinodzidza futi paskoro. Ndazi kuimba tinoimba. Ndazodzidza futi kuti kunamata. Ndandisingazivi kunamata ndiri panze but so far ndakutonamata. Hama dzenyu dziri kuona mungade kuvaudzawo kuti chii pamusaka pemakaya makapara iye muchara kuti havasi kuuya kuzokuonai? Hama dzangu ndinozikumbira ruregerero. Ndoziva kuti pakuitika kwemhosva iyi uyu munhu airi mana wamai mukuru wangu. So zvakavabata neni ndakarwadziwa. So hama dzakabatika ndozikumbira ruregerero kuti zindiregerere pachiitiko ichi chakaitika. Ndandisingafungidziri neni kuti kuchaitika chinhu chakadaro. Ndota kuti veuya vezondiona. Vanoziva kuti ndiri kukami remind. So far
ndatokuskurup maximum. Aiwa, tinoimba vari kuona vanouya kuzokuona maita basa mukoma.